Ndekuramba wakamira. Ndekuramba wakamira mupurpose yaMwari. Ndekuramba uine kutenda. Chikonzero nyaya ndaverenga pano Samson ari mupurpose muvision yaMwari achienda kunzvimbo inonzi Timna. Pandinoda kuti tibate the only line ingatibatsire mangwanana anhasi. Inoti iyo paverse 5. As they approached the vineyards of Timna, suddenly a young lion came rolling toward him. Remember, vari kufamba vari vatatu, iye baba vake namai vake vachienda kuTimna vari kumuperekedza kundorora. But when a young lion appeared, it rolled towards him. He is the one on the mission. Vabeki vari kumuperekedza. But asvika pasango in the vineyards of Timna, a lion came against him. Shumba tinoziva kuti kana yauya against you, yauya kuzokuparadza, kuzokurwisa. But on this note, pane a prophetic message life ya Samson ine chekuita ne this challenge. Ndofunga mukachitarisa the end result yake, iye paakafa, he killed more in his death than when he was alive. He killed more in his death than when he was alive. Zvino pano paasangana neshumba akaiuraya, mumwe musi akupfura nepo, zvanzi mukanwa mayo akatenda parutivi kunotarisa shumba yaakambouraya, musi wanga akupfura nepo, akawana muine uchi, akawana muine zvekudya, akawana muine uchi. Samson ari pamission, ane basa raari kuenda kundoita. Shumba yakauya against him and he killed the lion. Chakamupa kuuraya shumba, the spirit of the Lord came upon him in power. Ndokubva auraya shumba. Musi wanga akudarika nepo, enda parutivi kundotarisa kuti shumba yaakauraya zvakamira sei. Akawana mukati mekakasi mechitunha meshumba iyo yakafa muine uchi. That was a prophetic message concerning his ministry or his mission. Nekuda kwekuti iye murufu rwake Samson ndo muchawanikwa victory, ndo muchawanikwa celebration yehama dzake. Nekuda kwekuti in his death he killed more than when he was alive. Sister Shamiso Jake, I'm so happy to see you online. A happy new year to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Maya Irwadzi, a blessed morning to you. So, incident Yeshumba in the vines of Timna was a prophetic message concerning the life of Samson. Nekuda kwekuti iye pachake he killed more in his death than when he was alive. Kurati wakaita results akakura as a dead man than when he was still walking or when he was alive. Saka pano paakasangana neshumba in the vines of Timna, he killed the lion. Auraya shumba mumusi akupfura nepo, akawana mushumba muine uchi. Akatora uchi uo, akapawa vabereki vake naiye akadya vakakontinya nerwendo. Iye dzimwe nguva haana kuziva kuti zvaitika izvi nokuti shumba inouya kuzokataka kuzokurwisa. But shumba iyi ikafa, yatova a center of provision. Ine zvayakukupawo zvakanaka, nyuchi dzakauya dzikaita uchi mukati mukanwa meshumba. Shumba mukanwa mayo mazino ndo anoruma ndo anokuuraya. Samson pano ari kutora uchi muarea yaaifanirwa kusangana nerufu. Yet it was a prophetic message concerning the mission iri maari. Kuti iwo Samson wacho pauchafa, you are the picture of this lion. Or let me download a little bit. Jesus is the lion of the tribe of Judah. So tongoti Jesu ishumba. Shumba inonzi Jesu murufu rwake pa Calvary. Vakamubaya parutivi mvura neropa zvikaerera. Isu tikaponeswa neropa rakaerera pamuchinjikwa. Zvorati life takaiwana ichibuda maari paakafa. Shumba iyi payakafa mairi makabuda zvekudya zvinosustain life nokuti akawana muine uchi. So Samson in the vines of Timna
Shumba yaari kudhila nayo. It's a prophetic message concerning Jesus. It's also a prophetic message concerning his mission or the purpose of God in his life. Nokuti ukatarisa Samson is also a shadow picture of Christ Jesus. Ukatarisa Samson is also a shadow picture of Jesus. Why? Nokuti Samson was dedicated unto the Lord as a Nazarite. Jesu paari kuuya ndi Jesu weNazareta. So Samson and Jesus vane chinhu chiri common, Nazareth. Why? Nekuti Samson was a Nazarite dedicated unto the Lord. And also Jesus is Jesus of Nazareth. And Jesu murufuru wake mune upenyu. Anotifira. Unoroverera marwadzo paanorovererwa. Unoroverera zvivi paanorovererwa. Unoroverera kutukwa kwedu paanorovererwa. Kurati murufuru wake mukurovererwa kwake mune blessing nefavor iri kuuya kwatiri. Nokuti shoko rinoti nemavanga ake takaporeswa. Ropa rakaerera maari rikatipa ruponeso. So shumba iri kusangwanikwa nayo in the vines of Timnah is a shadow picture of Jesus. Is also a shadow picture in ministry ya Samson. But uchitarisa shumba ichiuya against men, you are seeing a challenge against his life. Yet it was a prophetic message concerning his life. Shumba inogona kumuruma, kumukuvadza nekumudya. Yakava iyo yakashanda as a prophetic incident yaasangana nayo inechekuita nemission, inechekuita neministry iri maari. Ndiri kudii kwauri nekwandiri mangwanana nhasi. There are challenges in life atinoita come across. There is pain in life inotiwira. Kune marwadzo nezvinorema zvatinosangana nazvo. Zvekuti munamato wako ndewekuti dai Mwari vandikundisa ndabva musituation iyi. Izvokwadi, but chinhu ichocho hawaigona kuchiavoida. Why? Because chinokupa a prophetic message, chinokupa strength and understanding concerning the mission or concerning the future yeupenyu hwako. Shumba iri kusanganikwa nayo naSamson. This Samson ari kupiwa a vision concerning his ministry. Nokuti iye nyangwe aine simba, but paachashayiwa simba, woita sekunge aparadzwa, pachabuda upenyu. Shumba imhuka ine simba. Shumba imhuka inorova nekuataka, ine power, is the king of the jungle. Samson simba raMwari raipota richiuya paari achita maresults makuru nepower raiuya paari. But musi waanobatwa, simba roita sekunge rapera murufuru wake. He killed more in his death. So there is a picture yekuti dzimwe nguva Mwari vari kuita newe zvinhu, but to an extent yekuti hauchagona kuzvinzwisisa, because the enemies, it seems the enemies have captured you. It seems the plan of the enemies yabudirira yaita override zvawaifanirwa kuita muupenyu. I've come to tell you, God is so faithful. It's just a trap for the enemy, not a trap against you. Why? Nekuda kwekuti paunoita sekunge hausisina simba, wabatwa unakwa uchaenda, a greater result is being manufactured inside you. He killed more in his death than when he was alive. The same with Jesus. Abatwa, aiswa pamuchinjikwa, maresults atiri kuwana na Jesu ari kubayiwa parutivi. Internal life, the best yakabuda mu-worst situation. The best yakabuda mu-worst situation. So zvinhu zvichita sekunge zviri kuita worse, the best is about to appear. Zvinhu zvichita sekunge zvaenda kuti ishumba yabatwa ikabvarurwa, asi it's just a picture yekuti honey, you are about to eat honey. Uchi hwapedzo kuwanikwa. Kana wakuatakwa neshumba idzodzo, uri kuatakwa necenter of provision yeuchi hwako muupenyu. Chaunofanirwa kuita kuregera kuora moyo kana kutiza kuti Mwari ndipei simba to stand in this trial, in this pain. Nokuda kuti ndinoziva kuti after this I will testify the goodness of the Lord.
Apostle Shepherd Abrahams, how are you doing? Say, I hope I find you well. God bless you. Baba Maduro, you're welcome. God bless you. My Tomana, you're welcome. God bless you. So Samson parikusangana neshumba in the vineyards of Timnah. Arikusangana ne ministry yake. Arikusangana ne plan yaMwari. That's why muyamutreni Mwari vakamupa simba to deal with the lion. But mumusaya kupfura is the dead lion. Shumba yakafa, a carcass, yakamupa hani. So pane nguva yekuti uchi hunovigwa mudambudziko. Uchi hunovigwa muchinhu chinenge rufu. Uchi hunovigwa muchinhu chekuti unoshama kuti why is the lion rolling against me? Vaifamba vari vatatu, but shumba yakauya ikadzvova against him. Nekuda kwekuti he is the one on mission. He is the one. So panopamba kuti the attack, it's an assurance. It's a prophetic message. You are the one carrying the mandate. You are the one on mission. You are the one anointed by God to do things. So shumba dzinotoziva, wakaipa unotoziva, enemy inotoziva, kuti we need to attack this one. But era ye enemy, the enemy came late. Nokuti plan yaMwari, Samson had power inodarika yeshumba iyoyo. Ndinofara kuti shumba haina kudzvera vabereki vaSamson kana amai vake kana baba vake. Nokuti ivava havana kuzodzwa, havasi pamission, havana simba rekudila nelion. But shumba yakadzvova against him. And the spirit of the Lord came upon him. Akawana simba rinodarika that lion. Mwari ngavakupe simba rechikuriri. Mwari ngavakupe power, Mwari ngavakupe grace, ngavakupe simba rechikuriri. Pane chese chichadzvova against your life. So shumba akagona kuiuraya. Yafa mangwana musi akupfura akawana muine uchi. So that pakauya shumba, pakauya zvinhu zviviri. Zvokuti dai Samson akatiza akasiyana nazvo, aigona kutiza uchi hwemangwana. But Mwari vakamupa simba to deal with the lion. Mumwe musi akudarika ndokubva awana muine uchi. But ndofunga iye haana kunge aziva kuti zviri kuitika zvese izvi is just a shadow picture or a prophetic message concerning my mission. Why? Nokuti chine simba pachinokurirwa. Hazvireva kuti nyaya yapera, pane uchi ruda kugadzirwa. Samson aioperata seshumba. Aita simba rekudila nema enemies ake. But there was a time yakaiva captured. Vanhu vakaita zvavanoda naye. But they did not know kuti Samson wavabata is going to do greater or better, are under the systems or are captured by the Philistines. So pane nguva yekuti wakaoperate with power in certain areas, but uchiri kunamata Mwari vakakupa simba vakakupa kukunda nekubudira mune zvimwe zvinhu kumashuro. This time it seems the enemies have taken over. Ukazvitarisa this time zvinoita sekunge you have been captured. Zvinoita sekunge mhandu dzako dziri kubudirira, hapana kwauchaenda zvinhu hazvichaita. Zvinoita sekunge COVID yaita override structure yese business rako zvokuti hapana chichafamba. I've come to tell you, God is so faithful. He is the same yesterday, today and forever. There is victory inside that trap. Mushumba imomo ndaona muine uchi wako. Rufu rweshumba rwakaita kuti mangwana paakadarika nepo awane muine uchi. Haugone kuwana uchi mukanwa meshumba menyu. Let me repeat this. Haugone kuwana uchi mukanwa meshumba menyu. Uchi unohuwana bedzi mushumba yakafa. So pane umwe uchi hwaunoda, but pane challenge inoda kudilwa nayo. Pane uchi hwawakatarisira muupenyu. Kune zvakanaka zvaunofarira zvauri kuda, but hazviwanikwe muenvironment iyoyi. Kusvika pava an attack, but attack iyoyo Mwari vanokupa simba to overcome that lion. Uchi haugone kugadzirwa mukanwa meshumba menyu. Padzokorore zvakanaka ipapa. Maichigwidi, you're welcome. Faith Banje, you're welcome. God bless you. Samson paakawana uchi mukanwa meshumba yakafa. Zviri pachena hama dzangu kuti uchi hauwanikwe mukanwa meshumba
iri kufamba kana kuti mukanwa meshumba menyu. So pane nguva yekuti Mwari varegera challenge iri kuya against you, vachiziva kuti challenge iyoyo ukaikurira ukaikunda, there is something good and better concerning the mission yako. So mumwe musi akudarika nepo, you want them to check. Ubva awana muine uchi, awana mune zvekudya, he scooped with his bare hands, akanopa vabereki vake, naiye akadya vakapfuurira mberi nerwendo. Kune nyasha dziriko dzaunogona kusangana nadzo bedzi after wadhila nedzimwe shumba dzinouya muupenyu hwako. Don't run away. Trust and believe God. You are about to enjoy honey. Ukagona kudhila with this kind of lion coming against your life. Prophet F.J. Moses, how are you doing? Say, I hope I find you well. God bless you. Thank you so much for tuning in. Shumba yauraiwa na Samson. Prophecy iri kupiwa Samson kuti iwe unopareta nesimba against the enemies, but une time yekuti uchakurirwa simba rako. Asi mukufa kwako kune vanhu vachadya victory, vachadya uchi wekusunungurwa in your death. Saka Samson paakafa, he killed more than when he was alive. But out of the dead man makabuda victory yakacelebrate nehama dzake. MaPhilistines vakaita loss nekuda kwemurume ari kufa anonzi Samson. He killed more in his death than when he was alive. So this picture yeshumba ndiye Samson. Shumba yaari kudhila nayo ndi Samson ari kudhila nemission yake, iprofesi yeupenyu hwake, kuti paachabatwa iye wacho anopareta nesimba achakurirwa. Asi program yekukurirwa kwake ine chekuita neuchi huda kumanufacture mukanwa meshumba, kana kuti uchi victory ichagadzirwa murufu rwake. In the vineyards of Timnah came a lion. Ndo zvimwe chete naJesu. He is the lion of the tribe of Judah. John 15, Jesu anobva anati, I am the true vine. So the vines and the lion, that's a picture of Jesus. Jesu ndiye muzambiringa wezvokwadi. He is the true vine. He is the lion of the tribe of Judah. He is also the true vine. So Samson paari kusangana neshumba in the vineyards, ari kusangana na Kristu, ari kubva apiwa prophecy yake. Neimwe nguva uchi hunofananidzwa neshoko raMwari. Samuprofita Jeremiah na John anoti ndakapiwa shoko raMwari ndikadya, ndikanzwa richitapira seuchi. So paakavhura mukanwa meshumba akawana uchi. Mukanwa ndo munobuda mashoko. Kurati paakavhura shoko raMwari akawana muine message, akawana muine uchi. So Samson paari kusangana neshumba in the vineyards of Timnah, he is not coming against a lion, but ari kusangana na Kristu. Jesus is the lion of the tribe of Judah. He is also the true vine. So Samson ari kusangana neshumba, Jesus, in the vineyards, and he is the true vine. Paano opena shumba nemurume achibvarira ruviri, ndi Jesu anova iye shoko raMwari. He is the Old Testament and the New Testament. Bible wrote he tore the lion into two. He tore it apart. Kuti akabata kumusoro nekuzasi kwemuromo, and he tore the lion into two.
kuti ukavhura shoko raMwari riri into two, the Old Testament and the New Testament, but mukati maro mune uchi hurimo. So Samson paari kusangana neshumba ari kusangana naKristu. So kuti paari kusangana naKristu ari kusangana neshoko. Shoko iroro, it's a prophetic message concerning his life. Kuti iwe Samson nyangwe uine simba, une nguva yauchabatwa, vanhu voita zvavanoda newe, but usazokanganwa kuti nyangwe vakubata vachiita zvavanoda newe, Mwari vane a special plan yavari kuronga. Why? Because in his death he killed more. Ndiri kuti kudii kuupenyu hwako mudikani mangwanani ano, uchiita sekunge wakundikana, sekunge maenemies abudirira akubata hakuna kwauchaenda, continue to believe and trust in the Lord. Why? Nokuti muutera iwo, weakness iyoyo, you see the strength of God manifesting. Talent Maembe, you're welcome. Brenda Nevera, you're welcome. God bless you. Katsande Pretty, Daizive, may the good Lord bless you. You're all welcome. God bless you. So pane nguva yekuti zvinoita sekunge the enemies have succeeded. Zvinoita sekunge hauna kwauchaenda, hapana chichabuda. Zvinokupa kuneta even pakunyengetera. Zvinokupa kuneta even pakutenda. I've come to strengthen you with the word of God. Kune challenge inouya iri a prophecy yekuti Samson ipapo paakasangana neshumba akauraya mangwana akapfuura akawana muine uchi. By revelation waifanirwa kufamba achidya achicelebrata kuti zvandaona uku ndini. Nokuti Bible noti paakatora uchi akanopa vabereki vake vakadya. Kurati uchiwo ivictory iri kubuda mune chakafa iri kucelebratwa nehama dzaSamson vabereki vake. A prophetic message kuti vabereki vake panofa Samson, they will celebrate victory, they will celebrate peace, they will celebrate independence from the Philistines. Why? Because murufuru wake, he killed more than when he was alive. He liberated his own people even unto his death. But when vakatora uchi we victory, when vakatora uchi we independence, we liberation, vakasheana from the dead man and was Samson. So kune zvinoita sekunge business racho rafa, relationship yacho yafa, basa racho harisi kufamba rinenge rafa. Something good is about to come. Continue to trust and believe in the Lord. Mu weakness ano manifesta strength. Mu death anotaura resurrection and victory. Mukukundikana mukaisa kunge zvavharana zvabroka, there is a word that exists in the mind of God. He knows restoration. He is the God of restoration. Don't lose heart on what's happening. Ishumba yauya neuchi wako. Instead of crying or running away, iti Mwari ndipei simba so I can open this lion or tear it apart. Kuti ndigone kusangana neuchi wangu. Shumba yakutaura nezvayo ndi Kristu, ndi Jesu. Jesu wati kutaura nezvake, he is the word. Ita Mwari ndipeiwo shoko, ndipeiwo revelation inogona kundisimbisa in the midst of trouble, kuti ndizive kuti handina kusangana nedambudziko, ndasangana neblessing yakaputirwa mudambudziko. He tore the lion apart. He opened the word. The lion remembered Jesus, and Jesus is the word. So Samson wakasangana na Jesu neshoko raMwari akarivhura. Mukati meshoko raMwari mukava neuchi. Kuti in the midst of trouble, Mwari ngavakupe shoko rinokusimbisa, rinokuratidza ramangwana, kuti mushoko raMwari mune nyasha, mune favor, mune uchi hurimo, nyangwe uri pakati pedambudziko. Mwari verugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakugonesei. So happy to see you, amadzangu. I love this song. Haina mawords hayo but yakaimbwa neZCC, the brass bands. So unonzi ndirendiwe but haina mawords. So dziriko tu kune mawords neingori neinstrument. But I just love how they worship God with their instruments. Mukati merino gore, in the midst of trouble, wasangana dzimwe shumba dzinobviwa muupenyu hwako.
Mwari ngavakupe simba, ngavakupe nyasha, ngavakupe shoko. In this year of greater revelation, paunovhura shoko raMwari, Mwari ngavakupe a revelation ine chekuita neuchi in the midst of trouble. Victory yako, favor yako, maitikira zviri kuita sekunge wabroka, sekunge hama dzichakuda, sekunge vanhu havachamira newe. You will testify the goodness of the Lord. Ndaona uchi hwako hwauya hwakatakurwa nedambudziko rinenge shumba kumusoro lako. Yauda mwaisana. Just come. This is my boy, this is my twin. Former divine. Hello, people of God. Hello, people of God. God bless you. God bless you. Good morning to you. Good morning to you. Happy New Year. Happy New Year, Christmas. Where do I know that? Divine. Divine man. Evangelist. When I Evangelist Muparinga. Love you, my son. Yes. Goodbye, a good day to you, people of God. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei. Mukati meshumba idzodzo, sangana neuchi hwako. Mukati memachallenges iwayo, sangana nefavor yaMwari. Don't lose heart. Continue to believe and trust in the Lord. Ndimwari vakatendeka, ndimwari vane nyasha. Mukati meshumba idzodzo, gamuchira uchi hwako. Favor yako zvichiita sekunge zviri kuparara kunge hapana zvazvichaita. Remember, you are in the vineyard of Trymore, and this young lion is just a prophetic message. The honey is on the way, but yakatakurwa nevehicle inonzi trouble or challenge. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Bye bye. Good blessing. Bye bye. Father, I pray over the viewers. I speak a hand of favor, a hand of protection in the mighty name of Jesus. In the midst of trouble, ngavasangane nenyasha nekubata kwenye kunoshamisa. Vasimbisei, vachengetei, vagonesei muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Bye bye.